Ukaona uchiti unotsigira muimbi, usati wamboshare music yake nevanhu vanopfuura 5. Number 1, usati wamboenda kwaanopefoma kulive. Number 2, usati wamborequesta song paredhiyo yemuimbi waunotsigira kana kuvhotera mutop 20. Uri suspect. Ko rutsigiro rwacho rwuri papi nhai? Kutsigira hwai ikoko. Unongoona dzinongonga dzakangogara zvadzo. Kana ukakanda chinhu paYouTube hadzilike. Unofanira kuita make sure kuti chakandwa chese paYouTube ipapa watoisa like. Watolaika. Kaka, YouTube yokura, muimbi wako okura.